Sinoikhumidze musabo wesungula dzamunopfiwa nePeace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio chishanu chega mwina DJ Hati David Chipoy. Your DJ has only just begun. DJ Hart on the radio station, Blue Jeans Radio. Yebo kambe. Alisha no zanso kila po yakona. Ibisu langu Hati David Chipoy the Blue Jeans Master. Angez Shanu. A Blue Jeans Radio Sungura Top 10. Makadi so muno fara kwese kwa muriko kwanditi achirize iko chando ane pejero de Blue Jeans Radio mina the Blue Jeans Master ati David Chipoy achirongwa cha muno ne Peace and Love Saloon the better solution in more valley apana mateni pana mapachi kanditi awe kutanga ndianiko a gift muyozi katsa karonziko murudo Akuti tapa tsogolo namudamu Zinorema mukati wangu asi usasiye imba asi usasiye imba mamoyo usasiye imba mamoyo usasiye imba masiziba usasiye imba pana batenza kare katsa muchirongo anditi Andrew Mpembe West the Mokore Sound yatsokora muti yeuke akambondoka nodziko mbarika oza tende mbarika tende mwanangu tende mbarika tende mwanangu ndauwe mbarika ndauwe mwanangu ndauwe mbarika ndauwe mwanangu mbarika tende mwanangu tende mbarika tende mwanangu tende mbarika tende mwanangu tende mbarika tende mwanangu aye plus 2778 316 3806 motor na chairman sazi anditi amonzo kuti zvakamira seiko zvikufamba seiko mupinde muchirongwa anditi mupinde mumagrupu acho kana vari vaimba anditi kana kuti dzinopinda seiko dzimbo dzacho vari kutsana kudzira anditi vachikubatsirai kuti dzizivikamwe zvene vanhu anditi pakaipo Blue Jeans Radio ndo nepfenyuro yacho anditi I hope muri kunosubscribe Blue Jeans Radio Station pa YouTube anditi patida kuradamura zvirongwa zvakati rebei zvakati one day anditi very soon lockdown akapera anditi tida kutotevhenyura live ipapa kuti zvinyatsonakidza anditi kuitira imi vari kunze kwenyika vanosvika kuti Blue Jeans Radio toibata papi inobatika papi ende munosubscribe Blue Jeans Radio Station pa YouTube kuchikana zvatanga ka ndipo taka kuibata plus 276 1343733 motora na DJ latest apa varo vamwe vari kubize kuri vamwe asumboziva ndikuvatsvaga plus 276 1245 6700 motora na Chief Yambongo amonzwa kuti kuri sei kwakabira seiko utenda kuri kuna simba rashe Saudo Munyuwa Matombo chibaba chini chakamirira mavhotsa nditi zviri kutofamba so pana pa 9 pakamira so
Paradise Nigeria maboys nekaboka runziko kukangira pakasvira dzimwe. Kadona zvakaramira pana manai nariti. Nice on Rafura. 9 this week. Andile chimbo chekuri murundi bara zvakanaka pa Cape Town apo. Zviri kufamba iri pa David. Port Elizabeth. Peter Marisburg, Newcastle, Lady Smith. Rustenburg, Brisbane, Johannesburg, Pretoria. Apollo Kwani. Amafi Gang Linjani. Azuri say. Ayikono kwekwenza kala la mshanje kunjenje. Wamba lomungani wako DJ Hati David Chipoi, the Blue Jeans Master. Blue Jeans Radio Sungura Top 10 on a Friday. I hope I find you well. Muri bwanji pa Zambia hapo. Amgwenya. Apare kama kando farad brenna. Anzi ndakamoyeswa mute kuda kutomuonawo. I love that. Andokufara brenna no chindona nditi. Andiripo pachitungwiza apa tizapa, right? Boss Chamila Zufabe. Toshke Israel anditi. Andoka po gere pa number 9. Paradise Nigeria maboys. Andruku duki kwa kumala kune chando. Asika kana chiko pa nepejiro so pasungura papa voronzo kudzigwa cheko. Auchijamba uchipuka kudai so kusetuka kuti shit. Majaiva osai chipanga ndi mumaziva ka. Le. Argendo no papa 8 paka mira seko. Those who are in America or London, outside the African continent, I hope I find you well. I love you so much. I know you listen to this program like weekly, on a weekly basis. So thank you so much for getting in touch. You can also visit our YouTube channel called Blue Jeans Radio Station and subscribe so that every week you go there and listen to each and every program that we upload, isn't it? Very soon, I must say, very soon, I will start to do some live streaming. Yeah. On that channel, as well as a Facebook and a Twitter. Yeah, very soon, after lockdown, isn't it? I love you so much, guys. This gem is sitting on number 8. Comes from my brother man by the name Simon Mutambe, the Cobra King, the gem code Maisara. Let me see which song is sitting on number 7 this week. As per votes, Timaka for the Sochina Lady. Vanning was a follow at 6 a.m. Then as Friday, so Nasum Burmswani 19 June. Amorombo no Faraere. Overseer Lobs say. Nakei. Amai maere muri kwere zufaere. Alonzie Kenny Alexa Chiringa Anne kabano dziko rwendo kure kwai tiri kufambira nyaya dzacho ka akuti nefanyiro nyatso fashama iti waka
dzekuti urarame uraramise mhuri iende mberi. Tikupembera nyaya dzacho dzekuti urarame uraramise mhuri iende mberi. Tikupembera nyaya dzacho dzekuti urarame uraramise mhuri iende mberi. Tikupembera nyaya dzacho dzekuti urarame muwane mabasa munange mberi. Sekutamba sekuseka nditi Blue Jeans Radio inenge yakura majimaji sokufura zvairi nasa nditi. Sekutamba sekuseka macross border mabhazi aya nditi anokrosa South Africa kuZambia kwenda kuBotswana kana kwenda kuMozambique. Blue Jeans Radio inenge yamo futi mabhazi momo akotomirireko. Artista kazvitanga izvi saka atizeze kwenda mberi atingamirire vakatera zviro tovaende mberi kwedu. Atisu takazvitanga izvi atisu one nepfenyero inopisa pasocial media muZimbabwe. Aiwe une nharo here takuti pwe. Ndonzi Hati David Chipoida Blue Jeans Master Mwaramera Moyotewa. Andine Morara nditi muna June musi wa 19 2020 aregani wapina mwichitoroni botengesa nekuti tinokotserwa nePeace and Love Saloon at the Better Solution and More Value. Zigai Igai no Maria wakutoda nyasha zenyu. Uzukuru wakadzura kupika kubvira kubva buda kudaka kudaiso. Zvasekuru akomana ndakadzura kunonzi kuPeace and Love. Kupeace and Peace and Love Saloon sekuru. Zvekuti kana mbuya wako wakaenda anobuda here kudai. Vanobuda kuita ngirozi chaiyo kuita mandara chaiyo. Chirege kugara pano muzukuru regashito pambuya wako kabari vaende ikoko kuPeace and Love kwacho ikoko. Peace and Love Saloon is the better solution and more value. Ngoma ihlezi ku number 6 ucula kwejakaitala ibizo la ngutatenda Spana Boy Pinches ingoma yetona ka DCC ka dedi chakati chaphela. Oyo ando imba ziri kunakidza ziri kufaya nditi muri kunakidza mukudhukirwa nditi asaka boso bolato kutara kwafana wechidiki. Oyo Ando Kambogeri pa number 6. From my brother man, he goes by the name Tatenda Spana Boy Pinches. Sungura Messiah amenepa aka DCC
Nasi ndiri kudzirana ndiro handiti ndiri kudzirebesa ndi pane zviri kuitika pana zvatikugadzirisa saka zvinoita kuti timbota tichita zvibijenese zetichirebeso zichirebarebaso handizvere munyo matombo usina musharo handizvere saziya chemene machipi ya mbongo watagwana handizvere kosi maziruzere chikomana chinokanda maaudios edu payoutube handiti chibaba oyo gara pakati nepakati pechirongwa handiti pa number 5 pagarwa nemukomana anodziye atindongwazi nekamba kanonzika hope dza Solomon ari kuchema pana manzi dai hope idzo dzidzikanzi adzambovawo dzine dudzino handitika dzekuti kana ndichinge ndorotawo zvinoitikawo kana dziri mota idzi ndodziwanawo kana dziri dzimba ka ndoitawo kana 7 room kana 8 room kana 12 changu kana 20 room ako zvakaipeiko akwati hope dzekungorotawo nemari ofuma usina kana chekudya otofuma uri pazhara apakaiva andonzi hatinga mukomandarota chibage takasvibirira madodziri ndokuti upenyu usingapere mazuva makatulinda rakanga ravarinda mwari uyai mekapuhope dzangu ndichikanya ndove vadudziri honditi uchafa nemari dzimwe nguva ndinorota ndichitsika ndove vadudziri honditi uchafa nemari pamwe pacho ndinorota sakarehove vadudziri honditi uchafa nemari pamwe pacho ndinorota sakarehove vadudziri honditi uchafa nemari nesuwo vana vamwari patinopuka matichinamadza kuti tikumbire je tinotanga kukumbira pfuma nesuwo vana vamwari patinopuka matichinamaga kuti tikumbire je tinotanga kukumbira pfuma amakomana nomukomana akizona satiti azvima settings ka titarwa zvima settings so takumbochita danzura pa WhatsApp papa matitika chimbogaya tikata pa YouTube manje tanyasorwa live papa azvine zvakareba sei zvirongwa izvi dzimbo dzechirongwa dzakareba sei kona ine aenda muno subscribe man Blue Jeans Radio, #1 radio yepa social media nditi yazezesa muZimbabwe vanoiziva kwese kwese chero kwamunofunga ko vanoiziva vanoiziva kuti iriko konde zvasheka andine Peace and Love Salon, the better solution and more value motivation apana ngarai pass sit down wapetsina dudziro wapetse chando sisina zvadzinoreva baba uyai baba uyai baba uyai baba uyai baba uyai. Pa number 4 Itaiwo Love Itaiwo Mazirudo anonziye Teki Shwachari and the Charex Praise
kakapinda sonzo rapfuura nditi katom top 5 ndimodzivhotera handizinini azirisaziya kana kuti yambongo kana kuti musharu aiwa avanza asi kana latest anovhota ndimunovhota imimi ndimodzisarudza nditi todzigadza panzvimbo yamune madzisa imi maditi thank you so much vakavhota wena ndani number 1 nezvema 100 votes ndikati yes ndokuvhota kauna dai mese muri 100 daro mukamhano subscribe payoutube handiti uchi masimudzira vaimbi venyu masimudzira nepenyuro zvakare ngati munhu waitei kuti ari kuti kudii Blue Jeans Radio. ndakambenge ndichikurukura nevepeace and love saluni vanga vachitiwa nguva yaya kusvika manje handiti havana nyaya dzavari kufambira kutaura kwachiringa handiti anzitira kuti isusu manje mulockdown imomo vanhu vagadzirwa musoro zvemhande pamusorosoro imo muchanda imo mumuka mune mamwe hairstyles ukarohwa soro unoita wakapfeka woolan unongochingodzigwa so saka vari kufambira nyaya dzacho amshuwa ndosaka ndikushaya sekuru vangu bhoza vakati ndombomaisa nyaya dzacho dzikuru dzekufamba handiti kuti zvifambe zvakanaka uyezve vekuzimbabwe atine pamoyo handiti tikurangarirei apa tinongoti pedzei kungosunungura mabhodha avhurwa kudai so mabranches akutovhurwa kuzimbabwe handiti akuti mugadzibwewo musoro musangoinzwira pane penyuro kapisi enlavhu yacho munyatsoinzwawo yakanyatsoti itayo rudo babo itayo rudo babo rudo kunyama mukamashosha imimi pachejo imi mutongoni vanhu vakasikwa nanyandenga vakasika munhu iyo vachamuyambudza anai brenda nokunotamba here umbotambira dhedhi vako handiti iyo bosi chamela vaudza kuti dombokutambira dhedhi umbovatambira handiti waudza kuti taiwo rudo baba vari sei mama vamoresa handiti archbishop pm zviri kufamba here fire links madi ishe ndimi munoziva zviri sei joe marketa zviri kufamba here general asaziya story chirando zviri kufamba here adisco muriseiko redzo munyaradzi munofara here
Samatombo zikufambere, Mozi Junior zirisei, Biara Topi zikufambere, Captain Murisei, Richie zikufambere, Bata Diwanashe Muriseiko, King Stay Madochi, J1 Ziriseiko, Forever Young, Teachers zikufambere, Sarah Jevo, Chairman Madi, Laneo Motion Crew Music, Mr. Mlambo, Tapelo Christian, Edison Makome, Abosti K Chimbetu Dendera Zirufambere, Mr. Midas, Pardon Smoko Mushandu, Madi, Alsafi Nenyasha, Brochunu, Pepukai Mutunu, and Wana Morrison doesn't Nai baba naida. Dita say kune msoro wangu, I need something chili nice. Msoro wangu uchaita oi. Aish, naima mwana, kono chemiko. Awuna kutuwana zwe peace and love. Peace and love? Peace and love saluni. Ino gadra msoro zwe mande pa msoro ma hands free. Ma tweet, nezo zaka wanda wani. Nai? Eka. Gandito manira akono. Kuti nika zitakacho akandufunga kunetuka shumanduro kwata. Nishagari pano ini. Chimanya ya mwana nekuti peace and love. Do shasha pa ugadra msoro. Peace and love saloon. The better solution and more. Number 3, Ba Mike, Ba Mauvin, Maki, Uramapa Kongwazi, Nejan Express, Magrezo Patrivachitivo, Uramapako, Group 2, Mofela Kadavi Murisei, Manyon Special Family, Nox, Baba Anyasha, King Fato Muriseiko, Mr. Marange Mrotambere, Allah Gazeta China, Azrufambere, Tichaona Chikumba, King Zena, Akita, Apita, Billy Muriseiko, Jamela Mropare. Unamushandisa senzo, abuchase mosikito, unachitsana kumapera, namusikana webasa, unosiwasi kutitaiza pakati pechingwa iduli. Lazarus, Tichaona. Ichichitsito, unebereki, abalama. 4420 Jabu Murisei, a Blessed Vikings Murisei Zufamba, a Mufanda, the family Zakadiko, a Wilson Mupa, Angoni Zufamba, a Godfrey, a Mr. Moyo Zirisei, a Manyoni Special, a Fisher, a Fado PM Zufambe, Baba D Muriseiko, a Jones, a Special Zirisei, and over Muzona was a Murasana, a regret day song. Jihad on the radio station. Loaded radio. Jere chikokurera, yoda kuna baba, yakuti wawe baba. Shuga uchatenge, pachivale nzara, uchisunga purukwa, yamutsonga wenyama. Musha uchatsire kwa, muyando kwa, musha kwa. Never settings
ya majokoyo apa ndamo 30 minutes mwana mdara ndechidhukigwa akure zvima 23 minutes eze atazvibvisa tazvivharisa wakati chirera chikongurera yoti hakuna baba nekuti wave baba shuga uchatenge pachifa nenzara uchisunga bhurugwa nemutsonga wenyama umusha uchatsikekwa mbuya ndokwa kumusha kwako vakuru vakati chirera chikokurera vakuru vakati chirera chikokurera yoti hakuna baba namai nekuti waroorwa plus 2778 316 3806 motorana na chairman Sazia niki muchinzwa kuti zvakamira sei kota kuruvera kwenda ini andichada ini ndada kwenda ini plus 276 1343733 motorana DJ latest there monzwa kuti zvakamira bwati plus 276 1245 chifi ya mbongo amonza kuti zvakamira seiko ananziye makingwazi nechanja express akere zvake panamba 3 urama pako kopa 2 pakamira serikatone achipanenzara achipiwa mazita nenyaya dzekumata kuti ndakaramba reseresa ndachada reseresa inini handazviramba ini ndazvivharisa Brighton Chivara Chibodo kamba dziko reserese kagere pana matu makorokoto mukoma wangu vachangosimuka ndo vatiri kusimudzira kuti tapa tsogolo asungura yachona akuti zvinakidza nditi endai paBlue Jeans Radio Station on YouTube mosubscribe mesa nditi zvine zvakutofamba so ndima dzichifamba tichifambira nyaya dzacho nekuti reserese nandichada ini ndadotamba nemaiki andonzi hati ajekela kini kwanza kuwa mshabule kwa labla mshanje so kuwa latancho ngile kutobule kuti haimo wajaivancho ujabuli auzweke angari mafaro kuwane mnazono pachino kwa cheru Blue Jeans Radio sungura top 10 nasachaka reba nditi nachatabadurwa achadadamurwa kuita rekeni cheko anati chichikotsoro ne Peace and Love Salon the better solution and more value ayo mwaro masimbozi ngakuitire zvakanaka nditi anonze Brighton na Chivara Chibodo nekapana dziko reserese kagrepa namba 2 andina time panapa lekuti haiwa kana mukashora wapa amuri masorist munosora ini Peace and love is the better solution and more value. Peace and love is the better solution and more value. Peace and love, yeah. Peace and Love Saloon, the better solution and more value. kari kuremera dzimwe dzese karamba kachingorema nditi Matangira
anoziye gift mchemwa kabondokaro dziko mashura nditi kati panamba wanosondori naiti makorokoto amhlopa atenke ndimakadzivhotera nditi musi wechina kubva za 4 kunobara 6 am zemusi wefriday nditi muchisarudza vaimbi 5 avedzimbo dzemusambo wesungura nditika kuti zvinakidzi zviti ta patsogoro pacho musale bwino andichinangwamarikaendoonekana nemari vamadzadiwa nekuti haiwa tatanzara zvakwana nditika kuma minitsi anganoitewo 37 tiri pachirongwa nditi aiwa zvafamba nasunoyo ndo zvatakuta kubva nasunoyo nditika tachidhadhamura chirongwa chacho kuti zvinakidza nditi munombonyatsodzidzwa wandi dzichatsodandamurwa zvakanaka mwadorogara ngakuchengetei mose tina kuri kupeace and love saloon the better solution and more value vanotipa chirongwa chine chanditi pablue chins radio pacho andotenda chiyamisa ziya chief ya mbongo simbarashe munyomatombo sina musharu DJ latest na ambassador wemoyo wati Lady Annie. Thank you so much guys. Muneta kuti ndiwane simba nditi muchengeteni wasemusana nashe musare zvakanaka nditi kune vese vakavhota ka. Thank you so much guys. Keep it up. Keep the fire burning. Bye bye. mange makateerera kuchirongwa Blue Jeans Radio Sungura Top 10 chamunopiwa chishanu chega chega ne Peace and Love Saloon pa Blue Jeans Radio muina DJ Hati David Chipo tosangana zvakare izvo ndinotevera. Yes, good to go.